Mwanangu, wavhura musiwo wave kuenda asi hauna kuoneka. Mira ndingoti taure zvishoma nekukasika semushikashika nekuti ndiri kuziva kuti wanonoka. Mwanangu, handigoni kunge ndinewe pese paunobuda uchienda kwaunoenda. Handigoni kusarudza vanhu vauchataura navo kana kusarudza kwauchaswera nevauchaswera navo. Handigoni kukurambidza kupinda mumukoto nekuti hana inofanira kurova ndeyako kwete yangu. Handigoni kunge ndinewe pauchamira panzira uchitaura nekubhilivhiswa nevakomana vakagara pabridge. Mwanangu, handigoni kukurambidza kugara navo nekuti ndinenge ndisipo. Handigoni kuti usavape phone number dzako kana kuti vasakutumire manudes nemavhidhiyo asina unhu anonyadzisa. Mwanangu, pauchanzi huya uone zviri mufoni mangu, ndinenge ndisipo, asi mashoko angu achange aripo nyangwe ini ndisipo. Ipapo pauchapiwa madrugs, not because they love you, but because wabvuma kutengeserwa kofini rako ukatopinda mariri uchifarira. Ufunge mwanangu, mashoko angu haakusiye, ndokunge iwe uchida, ndokunge uchiada, uchiakoshesa nekuachengeta. Mashoko angu achakuudza zvekutaura, zvekuita kana ukaachengeta. Kana ukaarangarira, achave ini ndisipo. Hatizvarwe kuti vabereki vedu vagoramba vainesu. Kwete, mwanangu, vabereki havarambe vachitevera vana vari kutevera freedom. Tinozvarwa kuti tikure tigobva pavabereki vedu nedzidziso, tichinzwisisa nekukoshesa zvavanoti ndizvo zvakakosha. Mwanangu, neni ndiri kukutaurira zvakakosha muupenyu. Usakanganwe mwanangu kuti kutya Jehovha ndiwo mavambo ezivo, asi mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirwa. Chienda zvako mwanangu, usiye wavhara musiwo, asi usavharire mashoko angu panze.